Feka games uchienda kuchecha kusuna mata. Ziri mukati mumwoyo wako mu. Ndizvo zvinonamata izvozvo. Magames ai uniform yawana chikoro. Bona mwari kuenda iko kachinonamata achimbova kumura magames ako enda koroya. Kwarare upenyu topatinoona ana sekuru wedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Salibonani sihlobo esithandekayo ngiyalibingelela lapha elingabe likhona ikuhlangana phela njalo kolunye uhlelo namhla selingelinye ilanga ngithemba lapha silithola khona silithola liphile kuhle. Sikuhlelo phela loliyana uhlelo esiphathela lona abantu abancedisayo kusiya ngokuthi lina lifuna uncedo lunjani, kodwa thina sizama ukubuya labantu abatshiyeneyo bengabe church kumbe abesintwini bonke siyabuya lawo ku Drewmas media lapha. Namhlanje ngihamba ngedwa phela ngoba ngokwabo uNcube silokhulu namhlanje silaye othiwa umkhulu uNcube. Ngiyesathi sike sikhulume la sixoxisana la isizwe ukuthi yena ukwanisa ukunceda izinto ziphi. Elami igama nguThando, intombazana ingiyako Ncube. Kwaziwa imakadimu leZimbabwe kusangana kwa tribute nechimwe chirongwa nasi Karari mwezuwa nasi ndofunga mukona kuti ndirinde gari kuti matari aya ndiana sokoka tiripa chirongwa cheche chatinokuvigira vanhu vanobatsira vakasiyana siyana zvichingwenderana nekuti imimi matambudziko amunosangana nawo akaita sei. Tinoziva vamwe vanofarira vechivanhu vamwe vekuchechi ndosaka tichita tichisanganisa kakuti munhu usazoshaye nasi zvikaramba unoedza kamangwana. Rangu zita ndinonzi Thando, nasi tina sekuru vanonzi Sekuru Soko. Regai tizovapa mukana tinzoti ivo zvavanogona ndezvipi. Kwazwai muri yeZimbabwe ndinonzi Sekuru ajefu ini ndiri murapi saiti yekuno kwa Mrewa. Ndorapa matambudziko akawanda akasiyana siyana. Munhu ese anorwara nechirwere chakasiyana siyana ndochigona kuchibasira kurapa zvese. Ungave mushonga wemusana ndinogona kurapa, ungave noshambereko ndinogona kubasira achisununguka achibereka apa zvakanaka. Tikabvapo ndinogona kurapa futi. Munhu anoshaya basa kuti ini basa ndiriwane ini ndinogona kurapa. Mara anogona kusenza achisaka basa iroro achiriwana tamugadzira inini. Then mushonga wese uti unesiki chirwere chipi nechipi chinotambudza iwewe ukandouya kuno ndogona kurapa uchipora. Hapana mushonga asingagoni. Wese unonga wewe mbavha ikaba ikaenda kupi nekupi indi ndokufambira ndikakugadzira unozosa chinhu unenge waba iwewe. Handikutadze ndokubata. Kana zvisina kusenza unodzoka pandiri pano uchizoti Sekuru zvinhu makandipa ziyezve hazvina kusenza ndozokutaura kuti ita zvakati. Pana vanhu vazhinji pano anouya pano anobirwa achiita sei angave mafoni chii nechii. Ukatora foni 1 unodzosa za 10 pa 3 days zacho izvozvo ndingenda kugadzira ndikuti watodzoka nadzo. Kuzouya mushonga umwe vanenge vaneseka nemushonga wemusana wevarume ini ndogona kurapa futi. Ingave mbavha inotiza kuenda upi nekupi ini ndogona kuidhonza kwairi ikoko mbavha iyo ichizosa zvinhu zvinenge aba. Handizishaya izvozvo ndokusaga nenzira yakaipa unodzosa mbasha izvozvo. Ko Sekuru pane nhau zvakare yeva madzimai kana kuti varume vanenge vatizwa nevakadzi vavo, utoona munhu atosiya imba kugara kune imwe nzvimbo, munobatsira here? Ini ndinobatsira, ndizvo ndinowanza kubatsira izvozvo. Kana ungatize uri mukadzi waenda kupi nekupi, murume achikusaga iwe mukadzi iwewe, ndinobatsira. Zvimara iwe mukadzi unodzoka. Anga murume anotiza mukadzi achienda kupi nekupi, angaende kuJubeki, ini ndinobatsira iwe murume anobva kuJubeki iko asingakuzwa anotatarika zvimara asvike kupi kunoko. Ipapo chii chinodikanwa
picture yake here munoita sei munoda mutupo wake here picture yake here kana kuti azodzoka inini ipapo kana akandipa mutupo wake kuti munhu atiza wacho iyo akanipa mutupo wake kana asingazive mutupo wake akangouya kunoko ndomupa mushonga wokuti aindomwaya panzvimbo patoro chinhu ichocho odzoka nacho kunoko. Tikutaura ye vanenge vatizwa nevarume kana kuti nemukadzi ndezvipi zvokuti vazukuru venyu vari kuona chirongwa nhasi vachida kuti murume wangu uye akaenda ndoda kuti adzoke ndichii chaanofanira kuuya nacho kwamuri imi? Ngauye nehembe yake netsoka dzake dzemurumeyo auye nazo kuno auya kuno ndozogadzirisa izvozvo. Kana ingave hembe yemurume anouya nehembe iyoyo ndogadzira hembe iyoyo zvimara murume akanouya. Ingave hembe yemukadzi ndiatiza murume ndanofanira kuti auye nakuno hembe yemukadziyo murume anodzoka. Ko pahembe ipapapa mune here kuti munoda dzemukati here kana kuti chero hembe? Indoda hembe yake, ndoda hembe yake yekunze ndiyo ndogadzira nazo netsoka dzacho. Kana atora tsoka dzizouya nazo kunoko nehembe iyoyo dzimarodzoka. Patsoka panonokora sei? Pasoka anotora kana chikafu chemachisi otora chimwe chacho ozochovera mukati macho ivhu reovhara ouya nadzo kunoko kuti ivhu ndauya nawo iyi ndiye munhu aita sei anditiza. Kana iri mbavhu kauya nazo izvozvo izi ndomubata. Ipapo Sekuru kune vanogara kunze kwenyika mhiri kwemakungwa vamwe vari kunana South Africa munokwanisa kubatsira munhu ari ikoko here kana munotoda kuti munhu auye? Ari kuSouth Africa kana kuti akasiya hembe yake kuno kuti kuti auye kuno hembe yake yemukatouya nayo kuno kuti nomudaidza kubva kuSouth Africa iko vanotouya kusina pera mwedzi. Ko vamwe vanoti vakadzi vavo kana kuti varume vavo vari kutorwa nevamwe vanhu. Vamwe vanoti dai tawana mushonga worukawo munopa here mushonga worukawo? Mushonga worukawo handipe unopedza vanhu vakawanda. Inongopa kupera kuti kana ari murume akanobuda mumba ndosunga iye kuti agone kusenza mumba mako akaenda kunze haasina basa ndinogona. Saka zvichireva kuti kune vaya vanoti murume wangu ari kunetsa vanokwanisa kugara vauya vogadzirirwa kuitira kuti murume asapota achibuda mumba achiita gumbo panze. Ndinogona ndogadzira izvozvo kuti azofunga mwakadzi ari kunze achafunga vanongochifunga kana akaenda kunovhakasha anogona kungovhakasha achingodzoka achifunga mukadzi wake pamumba chete. Ndozoita izvozvo. Kana akaenda kunze kuti ndinoshanda ivo basa rinobva rangomira papi ipapo akazodzoka ivoko basa ratotanga kusenza. Kumukadzi zvinoshanda sei? Kumukadzi kumukadzi zvinoshanda hatiwanze kairi kari kugadzira mukadzi anogara ari pamumba asi kana mukadzi ari fambi tinomugadzira togadzira izvozvo. Inini ndinogadzira izvozvo. Nekuti mataura imimi kuti kumurume akaenda kunze hapana chichashanda, kumukadzi akaenda kunze chii chinoitikawo kwacho? Chinoitika inini mashandiro ndiroita manya. Mukadzi anogona kufamba akaenda ikoko waiye akada kuti ndoda kutengesa musika wangu, musika unoona pasina chinhu chiripo ipapapo hapana, ndobvara injini yese hapana. Hongu mhuri yeZimbabwe tinawo mukanya nhasi muchirongwa tatika timbonzwawo kuti ndezvipi zvavanobatsira. Veruzhinji vangade kuziva kuti imimi muri svikirwe here, muri n'anga here, muri munhu anongoziva hake mushonga here, zvakamira sei? Ipapo inini ndinoziva mishonga yakawanda isiri sikiro. Asi mweya unondibata usiri wesikiro asi mishonga ndinoziva ndinochera ndega. Munhu akandibvunza kuti mushonga wakati unorapei ndomutsanangurira kuti mushonga wakati unorapa chakati, mushonga wakati unorapa chakati, mushonga wakati unorapa chakati. Izvozvo ndizozvigona ndizo ndoziva nazo ini handisisikirwa. Handisisikirwa. Ko mune nguva here like yekubatsira tinonzwa vachinzi pachivanhu muna November akubatsirwe imimi munodaro here sinzi muchiti hamusvikirwe munokoshesa here zvokuti mwedzi wakati handibatsira kuti chero mwedzi? Ini izvo handimirire izvo chero uri mwedzi muna June, July, August, September, October, November vese ndongochera nchingodaro ini handieresi. Asi kunze kuti iwe wauya kunoku uri mudzimai
usati waenda kumapiro andigoni kukurapa wakadaro. Right, mataurana uyembereko Sekuru munobatsirawo sei pambereko? Pambereko apa ini ndinopagonesesa nokuti ndinochera mushonga wozobika wega ndotomwa mushonga uye kwemazuva matatu ukapera wozotereka mwe futi kwemazuva matatu womira wotetekera kuti mwezi uno wakamira sei. Nekuti panhau yembereko iyi dzimwe nguva rinenge siri divi rimwe chete kana kuti mativi ese kuti baba ndo asiri kugona kana kuti amai ndo asiri kugona. Saka kana makugadzira nhau dzembereko munenge muchivada vanhu vese rikati wani munhu? Ndinenge chivada vanhu vese nokuti ndoda kuti uyo mudzimai haumuwi nemurume. Uyo mudzimai anomire wake wechibereko kugeza chibereko chake kuti chichene chozogashira manje simba rinobva kuna baba. Then baba ndogona kuapa wawo okumwa kumaheu achimwa mumwe mbhodhoro kuti pamwe mudumwa mune sina kuti sina riite sei rive. Asi kune here vanhu vanonzi pakusikwa kwavo Mwari anenge akatoti uyo hambofaka zvaro? Zvinowanika zviriko. Kuna mamwe zaro akadaro kupera kuti uyu mwanasikana uyu achambofaka aita sei akabereka. Kuarume futi ariko kutobvira ari mudiki kusvikira kufa kwake asati aonana nemukadzi. Zviriko izvozvo. Ko ipo panhau yekusaita mbereko iyi chii chinenge chichinyatsokonzera kuti munhu asaite mbereko? Kuroyiwa here? Haizvo atingati kuroyiwa, hakusi kuroyiwa ba. Zvinenge zvatobva kumadzinza. Pamwe mwana ari mwanasikana kana angave mwanakomana amai vachakamugashira aipo kumuyamwisa manje pamwe akakanganisa manje mukaka wenobva wawira kupi kusimba rake uku akadaro mukomana yanotofa akadaro asati amboita sei aane mukadzi wokugara naye chinobva changotonora. Handina kunzwisisa ipapo. Right, kana musina kunyasa kunzwisisa nati kana ari mwanakomana aberekwa mwanakomana uyu amai pakuyamwisa paye mukaka uye ukatodonera kumberi kwake iyi mukomana uyu amai asina kuona kubvira ipapo kana wadonera paguvhu apo atotonora mwana iye mwanakomana iye achambofa akaita sei akaona mwana kana kumuka isitati yake haichambomuki. Anofa kadaro. Kune vanenge vachimuka zvirova kuti harisi dambudziko raamai vake? Neisi harisi dambudziko iro, harisi dambudziko ramai. Ko pamati mimi mushonga wamunopa unobatsira kuti nekuti kuzvipatara kunowanikwa zvikonzero zvakasiyana siyana. Vamwe vanonzi hapana chatiri kuona, vamwe vanonzi vane low sperm count zvichireva kuti urume hwakahona unyatsokwana kuti hunge huchiitisa mwana. Pakadaro munozvigadzirisa here? Ipapo manje ndipo tinoti isusu tinotsvaga mushonga wekuti simba unogona kuti unochaja simba rako risiri simba rakakwana. Ndipo tinobatsira ipapo tokusakira mushonga tiri kutaura acho kuti unogona umwe uchimwira kumaheu umwe uchibhoirisa mubhodhoro uchimwa kuti tiwedzere simba rako rinenge rakaita sei rakadzikira. Wototanga kuona kuti ndaona mbereko manje ndoti simba rasimo rasiyana nokutanga. Sokostina vachere zvakura kai zvamuchazvikwanise hazvichada muhereka izvi? Zvazvivanhu vakuru. Handiteka Ukhulu lapha ukhulu Murume phela uyakhuluma ukuthi lapha imikhuhlane etshiyeneyo kungaba ngezibeletho laba ngelabantwana bafisa kuba labantwana uthi yena hayi ngenye into ayikwanisa ukuyilapha kakhulu ngaba leminye imikhuhlane emincane etshiyeneyo ukuthi uyakwanisa ukulapha. Waphinda njalo wachasisa ukuthi yena amasela uyabamba ukhulu uthi soon as umuntu etshontshelwe into ade ezama ukutshela abantu ukuthi nxa umuntu ungatshontshelwa ungabambi lapho kutshontshiwe khona, nxa kunganyathelwa lisela ungalingathanyeli kumbe ukubamba lapho kunyathelwe khona, kumele licuphe phela inhlabathi leyana liyigcine nxa kusenza ukwenza ukuthi yena nxa esesebenza uyakwanisa ukusebenzisa inhlabathi yoneyo. Njalo nje wakhuluma ukuthi kulalabo abatshiyeneyo lezithandwa zabo uyakwanisa ukuthi nxa sokunjalo umuntu uyabuya lesigqoko isembatho sakhe
esangaphakathi kumbe noma esembathi ngaba i-t-shirt kumbe i-trouser eni kakufuna ukuthi asebenze ngakho ukuthi hayi khonapho akula lutho lungahlupha njalo nje leminyama ubechasisa ukuthi hayi kulalabo abantu abathi baswela imisebenzi abanye abaleminyama bengazi ukuthi ivela ngapho ukuthi yancedisa abantu abanjalo. Ndofunga sokoma sokwandoda kudzokorodza zveyataurwa nasekuru ndekuti kune vaya vanonge vabirwa zvimwe zvacho anga asina kuzvitaurawo pakamera asi hanzi musabate nzvimbo iyoyo mangobirwa chete chibva imataura mumhanye kana zvichibvira iwo sekuru vanosvika vega ipapo hanzi ingawani mapurisa anotodawo mafingerprints chakakosha ichocho saka vanhu musabate ingave motokari yapwanyiwa hwindo musabate ipapo pangave pamba kana chiri chibage chabiwa usachibate handiti unotongoona wega kuti apa pachisina chibage wovaudza sekuru vanokwanisa kuti vakugadzirisire ipapo. Sekuru ndingade kubvunza kuti ko kana munhu uchinge wabirwa unotora vanhu vakabirwa gore rakapera saka zvichatogadzirike kaizvo ipapo hazigadzirisike pakagezeka kare asi ndoda ipapo panenge pabiwa kana paita 1 week kana 2 days panogadzirika pasina kumbabatiwa chingave chiri chibage chandataura chacho usapabate kana ukapasiya pakadaro kana uchida kuti uteme chimwe chibage inoteme chimwe chibage muguri vakabiwa vachiyo siya vakamira vakadaro ndouya ndogadzira papi ipapo kana ndikakupa kunoenda unobayirira papi ipapo unomuona aja chibage chacho kuti uyu ndiye aja chibage anotouya achikutaurira dungu rinenge ratozvimba asingakwanise kuti ndinoenda kusango kupi nekupi. Ko panhau dzemotokari vamwe kunyanya kunana South Africa munhu anonzi buruka mota imomo akanongedzerwa pfuti mota yake yototorwa yakuendwa nayo anofanira kuita sei ipapo? Right, ndizvo ndambotaura zviye yanga umubuda mota imomo ko ndamupa mushonga iwowo ngaasvike panzvimbo patorerwa mota ipapapa pangashayiki ava ndoona soka izvo zvasvika ipapo zvembavha zvaenda kana anga apfeka majombo tora majombo ivo vanhu vaiva kumberi kwacho vari kuenda kwacho mota iyona anopaka ko kana muri mutara manje muri mutara mutara manje panesero acho handi kunyeperai kuti mutara ndogona kupasimudza ipapo nokuti soka zvatsika ipapapo hazvikwanisiki asi moto unoiona iye akauya ndikakupa mushonga wacho kuti upemere uende ikoko iyo mota iyo ari kuenda nopaka aendonoroera ningi mota imwe yacho kana kusina miti kana papocha ayo kuendoroera ipapapo unomona afa ipapo unoziva kuti mota ndeyangu munhu achi ndiyei unobatiwa chete ipapo ndio magonero ndoita inini. Zvinobva zvatirangaridza mhuri yeZimbabwe nhau yatakaita kunzvimbo yeMount Darwin yemukomana akaba motokari haana kumboita 200 meters kubva paakaba atorovera ndokubva azotanga kubvira akatsva kusvikira afa. Ndofunga ndo nhau dzacho dziri pano muzuva ranhasi. Pane nhau yatataura yekudzosa varume ndandichine mubvunzo ipapo. Tinoziva kuti kune munhu anogona kunge atora murume asiri wake muchirungu vanoti masmall house aya ndiye akugara nemurume iye uzomutiza odzokera kumukadzi wake wakudhara uyu munokwanisa kumubatsira here waanga akugara nayo? Akana izvozvo ndozigona kuti uyu akamutorera mumwe mukadzi wokutanga wacho kuvatizira kusmall house izvo ndozigona kuti ndimubatsire adzoke iye adzokera panzvimbo yake unogara izvo ndozigona. Ko small house yacho ikange iriyo yafamba manje murume wangu ngaadzoke iye anga adzokera kumusha kwake kumhuri yake panobuda sei ipapo? Ipapo pabudiki nokuti uyu haasi kudzokera anodzokera kumurume yake akabereka nawo ana yakamutiza akaichienda kusmall house iko kuti ndomudhonza adzokera pamumba pake. Kusmall house kwacho anogona kunge atone vana 2 kana 3 hakuende tinomuvhara tomuvhara ipapo unasiya vana ivavo uchiita unosiya izvo ndozigona ndotodzokera kwako kwakatanga. Okay, Sekuru mambotaura nyaya yekuti munosimbisa varume kusimbisa musana yevarume. Tine varume vanombonetsa vazhinji vacho vanouya vachida kukudzwa sikarudzi yavo vachiti munokwanisa here kukudza
vakawanda vanoti nhengo dzavo idiki vanoda kuti dzikure. Ipapo ini handindotaura chokwadi chaizvo. Kana wakakura wapfuura muzera ma15 years nhengo yako haikure ndipapo nokuti yakakurisa yakutoguma ipapo kana iri diki. Tinongokupa kupera kufuta kuti iwe panguva iyo shauri rako rada kuti ndoda mukadzi inofuta nguva ichidarika namba ipi iye ukapedza basa todzokera panzvimbo yanga iri izvo ndozigona. Kana uri mwana mudiki unotangira uri mwana mudiki ndokugadzira kuti mwana mudiki nhengo yako ndokupima saizi yakuti ndoda nhengo yakaita sei yakakura sei ndokupa mushonga wacho uonongedza kuti ndoda saizi yakadai ndokupima ndapima ipapa nhengo iyoyo manje kukura kwaunosvika panhengo iyoyo ndesaizi yayo ndizvo ndokugona inini. Saka muri kuti kune vakura hazvichaita asi munokwanisa kumupa mushonga wekuti munguva yacho iyoyo inomboti futei. Panguva iyo ndoti ndoda ndibate mukadzi risi zuva rimwe chete panongoda kuti ndoda ndiite basa rangu rei anobva afuta kuita zvaizvo zvazviri kufura sai zvairi inotoita nguva iyo izvo zvinozigona. Ko vasingade kudzosa zvikwereti vazhinji vari kuchema nenhau yevanhu vanokwereta havadi kudzosa mari. Ndipo pai Sekuru ndataura ndichiti inini kana singadzose mari anodzosa iwe unotoenda iwe wazora wogeza wozora wako unobvunza chikwereti chako zuva rinoenda anokudayira kuti nyore anokutaura dheti futi kuti uyai zuva rakati handina mari akona izvozvo kurambira haufambire mazuva anoita matatu ukatoenda nhasi anokupa dheti wozodzokera anokupa mari yako. Kushanda kwemushonga here kuti pane zvaanenge akusangana nazvo. Kushanda kwemushonga ikoko pese pawangu usingazvioni dzese izvi pandakupa mushonga ndipo wazopiwa mari yako unozoti mushonga hauna kushanda nepapi. Aiwa tiri kuti iye munhu wacho pane zvaanenge asangana nazvo here kana kuti munenge mangopa mushonga wokuti upfavise mwoyo wemunhu. Ipapo ndiye mushonga indokupa kuti wafavise mwoyo wemunhu kuti mwoyo wemunhu uyo ufawe nokuti pese paangachiita sei achikuchinyima chikwereti pazuva rinongosangana muchingotaura manzwi mwoyo wako wafawa kana angachitobabauka hababauki. Ko kana ndanokora ivhu retsoka dzake zvinoshandawo sei futi kwaari. Izvo zvesoka manje ndeyekuti iwe unoenda unosimbisa manje kuti ivhu iyo mari iri kuuya pandiri inini paakatorera ini muridzi wacho yogara iri papi panzvimbo tingezomutsitika kuti aende kumwe angachida kuti aende asakupe mari hachakuenda anongofunga iwe chete kuti doti mari ndidzosere kwanhingi mwoyo wake unongogara uripo kuti mari ndakatora iyi ndidzosere ndomashandiro ndoshandisa izvo kuti tambokupa manje hakuna kwanoenda kana kufunga kuti ndinoda kuenda unopereka chikwereti kuna mumwe haakuendese mari iyoyo. Ko tine vagara kune nyika dzekunze makore akawandisa vari kuda kuti vapiwe mapepa ekuti vagare ikoko zvachose vakwanise kunzi zvizvarwa zvemuno kana kuti vakwanise kuti vashande munyika ino. Pakadaro munokwanisa kuvabatsira here nokuti nevakawanda vari kutambura vari uko vakadzidza zvikuru asi mabasa acho haasi kumuka mapepa acho haasi kubuda zvakare. Ipapo ndo pandada kunzwisisa kuti zvakamirawo sei. Izvi zvine dambudziko mukati kana iye akatora iri citizen ari ikoko kuti chimbudisa kuti auye kunoka zviiteba asi kana akabva kuno asina citizen basa ari kurishaya ikoko tinogona kumudhonza iko ari ikoko achiuya kunoko kuZimbabwe. Manje Zimbabwe yedu isina mabasa iyi rinomuka here basa rinomuka hamusachemi basa riripo riri kutouya riri padhuze rinomuka basa. Sekuru tine vanorasika njere munobatsira here vakadaro. Ipapo amai pokurasika njere izi kuti ipapo ndinobatsira izvo zvodadziri izvozvo apa ndipona pashasha pacho ipapa tozigona ukatouya kuno kuti mukotamisa chaizvo achiita zvinhu zviri zvino. Alright, toita zvekare pane mumwe munhu anogona kurasika njere zvichikonzerwa nemumwe munhu anenge achimushandisa. Munogona here kuita yatinoti back to sender yekuti kana ari munhu akakuroya kuti urasike njere izvozvo zvodzokera kumuridzi akazvigadzira. Pachinhambo ichocho manje kana tatanga kumuona tinotanga tamuongorora kuti njere anazo izve kana urongwa here kana kuti mwana ndiye ari kushandisiwa
tinogona isusu kuzigadzirisa izvozvo kuti tizorere kunani iye kune muridzi wacho panapa zvinogoneka izvozvo. Saka imi munoona sei munenge masvikirwa here? Ipapo handisvikirwe, ndinoona inini maitiro ake nemagariro ake nemaziso ake toziva kuti pfungwa dziri apa manje izi hadzisidzo kwaMwari, ndezokurasiririrwa izi nguva iyoyo, ndobva ndaziona nguva iyoyo. Alright, saka Sekuru imimi munotongoti munhu achingofamba pachipinda mudare menyu munenge matoona zvese? Ndatoona izvo zvinga ndakakutaurira kuti ndikushandirei ndokushandirai, izvo ndinenge ndinoziona panguva iyoyo. Saka muchindiona pachiti munhu akangotosvika ndikamutarisa ndikamuona munhu uye kuti mamiriro akaitawo izvo soda zvakati paari pai zvakati ndozigona izvozvo ndobasira nazvo izvozvo. Pane imwe nhau zvakare yatinobatwa nevaruzhinji vachida kubatsirwa yekusvitsa mudzimu. Munokwanisa kubatsirwa here vanhu vane midzimu kuti inge ichisvika? Izvo handizigoni kuti ndibatsire munhu akadaro. Kuomberera mudzimu kwawakabva kwati manje unenge usinganyatsi kukuziva kuti wakabva nekupi, kuti uende unosvisa mudzimu ikoko kwasati ndasvika bhandi iyo. Ndinotaura chokwadi changu chozvinosenza. Sekuru, kune vamwe vazukuru vakasvinukisa kuti mamubatsira haadi kuzotaura kuti zvaita iye asati abvisa mari, zvinofamba sei ipapo? Ipapo topasenza kudai mushonga tokupa toutaura nemazuva acho kuti ende unoshandisa mushonga uyu. Iwe washandisa mushonga uyo kana iwe usina kudzoka wakushandira toerengedza mazuva ini togona kugadzirisa futi kuti mushonga uyu upandukire. Unozviita izvozvo, unozodzoka kuti ndoda kudzokera kwasekuru zvinhu zvizoita sei zvandipandukira. Apa anenge akuripa manje? Akutoripa ipapo manje. Ozoti mari yake yaifanira kubhadhara neiyo manje yekuripa futi wautoripa manje, wautobhadhara mari iyo inoita kuma 200,000. Pamataura kuti munobatsira zvirwere zvakasiyana siyana, kuva nezvirwere zvakaita sana BP nana shuga, munozvibatawo here izvozvo? Zvinobatika izvo na shuga na BP izvo tozigadzira izvozvo, tozibata zvese izvo. Kenza unotanga kubvira kana kune kenza inogara mudumbu kozoya kenza inogara kunze. Saka kana iri mudumbu totakata kupawo tanga kumwa homa tokuerengera mazuva acho kana 1 week chitokumwa kuti mudumbu muita sei inobuda kunze yoita kunga rashi otanga manje wakutogeza ipa ichadzokera mukati ndokuti mukati ndimo tatanga kukirina. Sekuru, ko kenza inenge yamboenda kuchipatara yambopiswa iyoyo munorapa here yakadaro? Ndiyo iri mukati mudumbu nokuti kana ikapiswa imwe inosara irimo yaita gomarara mukati imomo yawanda. Saka inofanira kutomwira mushonga kuti ugeze mupi mudumbu imomo. Kana wapedza kugeza imomo inozobuda kunze yoita chironda manje opotochiisa mushonga wepauda manje iwowo. Kana ikangotopora kunze uyu atopera chose togona kubatsira kenza iyo. Ko Sekuru, pane vanoti vanorota vachirara nevarume vavasingazive zvekushandiswa usiku, vakadaro munovabatsira here? Ndinobatsira nazvo izvozvo. Tinokupa mushonga iwo kuti iwewe kana akuuya unotonyasa kuziva kuti ndiningi ari kuuya. Iwo mushonga iwo unowanika uri kuzhinji kuvarume kana kuvakadzi, zviri zvichireketa zvakadaro manje tozigadzirisa izvozvo. Zvabva zvandiudza panyaya yekunetsa kune imwe nzvimbo inonzi Hafuwe. Madzimai aikoko ari kushaya zvipfeko zvavo zvemukati, ende vari kutaura kuti vari kurarwa nawo nemunhu waasingaoni waasingazive, vamwe vanoti mubobobo. Pakadaro munoribatsira here dambudziko iroro? Saka ndiyo tikutaura kuti nhau iyoyo manje ndiyo tinobatsira kuti kana ndakugadzira iwe achiuya iye kana ari kuti ari kufamba ari kaita mashiripiti panongouya achingopinda mumba muye kuti akuonewo semukadzi unenge watopanduka kudhara waita kunga murume ashaya mukadzi weti ndomwana kupi togadzira izvozvo. Saka zvinenge zvakureva kuti mushonga uyu unenge wakuchigara nemukadzi? Mushonga uyu kana nokuti kuna amwe akadzi anoita basa iroro kuenda unobata murume kuita kunga murume, togadzira zvese zvinenge chiziona iwe murume futi kuti uone kuti wabatwa nemukadzi unoziona iwe kuti umuke, so unoziona miri wako wakaita sei wakadzikira zvo washandisiwa iwe murume iwe.
asi iye munhu wacho anenge achiita izvozvo tine maitiro here atinoita ekuti tikwanise kumubata kuti mukwanise kumubata inini masenzi notoita iye ndinokupa mushonga wekuisa kupiro unoisa kupiro waisa kupiro panongosvika achingobuda iwe unenge watomuka kudhara utomuona kuti ndinhingi uyu nemushonga ndenge ndakupa iwewe wotonga wopuma manje uchanzwa kuti aningi ari kurwara koziva kuti ndiye angachipinda mumba mavo zvinotopera izvozvo. Asi pamushonga yamunopa iyoyi hapana here zvokuti wacho amapa mushonga muchida kumubatsira mushonga unozodzi mangwana wapanduka wangu haupanduki unodzoka futi kunokona sekuru wako wobvunza kuti anzi mushonga wangu haupanduki kana haubatwe wangu nemaprofita kuti makabata mushonga ndizvo ndakutaurirai pati kuti ukaona uchibatwa nemushonga waita urombwa iwewe wapiwa ropa risiriro mushonga haufanire kupanduka muti mukachera muti unofanira kuora unopanduka sei danda remuti raiswa pasi. Okay, Sekuru zvamataura kuti munopa munhu mushonga kuti aone munhu anenge achimushandisa zvinokwanisika here kuti tine vanhu vakawanda anogona kunge achirwara mumwe achiroyiwa mumwe achishandisa anokwanisa here kuti ogadzirirwa kuti aone kuti munhu ari kumuroya kana kuti ari kumushandisa ndiani nekuti vazhinji vanenge vakubvunza mune here vegirazi vanoonesa pagirazi iwo mushonga wenyu unoita kuti munhu atoziva mhando yake here kuti ari kumushinira ndiani. Ipapo ndipo ndataura payo kuti inini ndinokupa mushonga oisa kupiro waisa kupiro wazoona kuti inini kana marero ndikuita panapa ndisiona zvinhu zvinondipinganisa unotora waisa kupiro unomuona iye munhu wacho kuti mbune ndiningi ari kutouya uyo ndiningi uri kupiro kwe wakwanisa iwe ukamupuma manje iye unotomuona kuti ndianingi avari kuenda. Ko pane vanoti kana vakarara vari kubirwa hope dzavo kuti achiyeuka ndarotei hapana munokwanisa kumubatsira here munhu kuti pane mushonga here unoita kuti munhu akwanise kunge achiyeuka hope dzake dzaarota? Kwete, ipapo handipakwanisi nokuti hope idzi dzakasiyana dziripo hope zvekurota chaizvo zvinobva kuna Mwari chaichai kuti iwe kana wanga uchida kuti urarise dzikumukise kwozouya hope dzewaroyi dzinokuendesa kusango kuti zvinoramba zvacho izvo kuti zvinoisiwa mhiko kuti muroyi arege kupinda mupi mumba. Kuliya kwanisa ukuthi nxa wena ulomuntu ongabe ekuloya kumbe umuntu okusebenzisayo yabe ungakwazi ukuthi usetshenziswa mbani kumbe silala bayana bathi balala besizwa ngani ulele le ndoda engazi ukuthi ngubani omsebenzisayo uthi uyakwanisa ukuthi amphumuthi ukuthi uyakwanisa ukufaka phansi kwephilo azibonele yedwa umuntu ukuthi ngubani omloya. Siyazi ukuthi abaningi besihlupha esithi sifuna iglass kodwa lapho yazibonela umuntu wakho and ukhulumile ukuthi kula angakwenzela khona ukuthi umuntu lowana uzabona ama-results kuphela nxa bekuthi engagula uzabona umuntu segula kumbe umuntu sehlupheka ngezinto ezitshiyeneyo. Ukhulumile njalo ukhulu wathi hayi yena okokufikisa amadlozi kakukwanisi ngoba ayiso kusebenza kwakhe yena. Ukhulumile ukuthi hayi kafikelwa kodwa uyayazi imithi uyakwanisa ukuyibona nxa wena ungena edale lakhe uyahlabona ukuthi wena ufuna lokhu ufuna izinto ezinje ubuye ngani uyakwanisa ukuncedisa abantu abanjalo. Into ayikhulume kakhulu wazama njalo ukuyikhongosela ukuthi umuntu nxa usujontshela ukuthi khona okuyakukwanisa ungabambi lapho kujontshwe khona uphangise njalo within 3 days izikhathi afuna ukuthi abantu bebe sebembambe ngazo njalo nje ukhulumela ukuthi yena abantu labane singathi bagula belubulawa zingqondo ukuthi hayi yikho number 1 akwanisa ukukuncedisa ukuthi izinto ezincane kuye. Wakhuluma njalo ukuthi kubo cancer uyalapha uthi khona normally yani ngani yabi ike yaye esibhedlela kancane yakwanisa ukulapha awuncedisa ukuthi ungasebenzisa njani imithi yakhe. Kune vanhu zvakare vokuti kunyanya takatasana nevana vechikoro nguva yemaexams yakusvika iyi mwana anogona kunge ari bright but nguva yekuti kunonyora zvinobva zvatanga kuvharana hapana chaachaona mwana akuita dofu asiri dofu. Munokwanisa kubatsira here pakati? Kubatsira tinowanza kubatsira izvozvo vanoti mwana angachigona kwese uko akuona kuti manje takuenda kuita malesing kuti mwana aende kupasa kubvadzokera kuita ukoko unenge kuri izvo ndataura zvezvo unenge kuti uri uroyi manje akutopingaidza mwana uyu anenge atogezera kuti mwana anga ari kuita number 1 saka izvo tinomubatsirisa ivo kuchiona kuti vana akuda kuenda izvo ndizvo zvinotora mashizha ogeza miri wake vese achiona maziso izvo angachinyora dzingari ndizvo
izvo ndogona kubatsira nazvo izvo. Tikona muna gogo munobata here mushonga, munobatsirawo here gogo kana kuti zvinongoitwa nasekuru chete? Zvinoitwa nasekuru. Nhasi wakanzi sekuru ati d hapana makwenzi andinoyanjowanawo kwamuri here? Aiwa ndinonamata. Munonamata? Sekuru hamunamati here sekuru? Ini ndakamira ndinganamate zvitoro zviri so zvakadai. Tainamata kare. Tainamata kare. Ndambokutaura kuti kwawimbo tainamata tete. Abi yangu avapinda nzira. Saka mukarwara imi mamudi kurapiwa here? Vanorapiwa, handisa kuda kupora, Mwari ndiwo kutamba nawo. Kune madzimai amwe akarumwa nenyoka nyambogo, nyambogo unoiziva inozi nyambogo. Ivo anonamata izvoti kutaura izvi. Munofa mukatemba kuti ndonomwaiwa mvura. Akamwaya mvura vanhu vakapora ndiJesu. Vakasara mazuva ano, no, you are liar. Inyaya pachaizvo chaizvo. Saka munobatsira zvakare vanhu. Aiye atorumwa kairi. Bvunza adzimai vangu arikwa. Okuti dai ndiri kumusha iko ndisina kuenda kumusha. Zuva ndakaenda kumusha ndiro zuva racho akarumwa. 4 o'clock. Nyambogo chaiyo. Ya mutema. Okuti dai iri mvura iyo kuti mvura. Ndinoziva kuti mvura inobatsira gati. Kana nguva chasvika nyambogo akuruma iwa unonyepa kuchipatara kusvikewo. Saka kune vanenge vari kure sesu ndarumwa. Anotofa muri kuharada ndikusvikira iko ndikusangana mafa. Saka tichiti kana marobasirwa nguva yacho kana yakwana unofana yanofamba musango konyambogo ingakurumei munogara mumataundi nobatira ipapo ndiye munhu manje iyo haisi nyambogo chaiyo chaiyo. Yes. Asi sekuru tine veve vanhu vekumachechi ka vanomboya vanenge vachida kuti vaone kumachechi kana kuti masangano avo akure, unovabatsira here vanenge vachida masimba? Ngataura nemunhu kuti ndikunyeba miranga vanoti handibate mushonga kupupurireiwa ngataura. Taura shamwa kuti zvanofamba vanovabatsira kuti sangano rangu riite hombe ruda kuparara anovabatsira. Utopedzera pakuzara. Kana maita matoisa ipo paya kuna chinhu chisina chinhu zvinobatsira pasi pano zvese takasikwa naMwari isi tuita isi. Mwari anoziva. Asi munhu anosvika ini tambokanganiswa chinhu chimwe chete. Munhu anongouya ina achindibvunza kuti ndipe mushonga urandiurayi ningi. Neni no atipindirani. Vowirirana kana izvozvo handizvideba. Saka imamuurayi. Aiwa handizvide izvozvo. Izvozvo kana. Sekuru imwe nhau inonetsa ndevaroyi. Vanhu mudzimba umo vari kunetsekana nevaroyi. Munobatsira here pavaroyi apa? Pavaroyi ndini mugoni wacho, ndini foromani wacho. Ndinogona kana ndikakusira miko pamumba ipapo. Muroyi haadarike napo ne. Tobatsira nazvo izvozvo ndobatsira. Munoita semuroyi anobatwa here kana kuti kungomuteya kuti asasvike pamba? Ndinotanga kumuteya kutanga ndavisa mhiko pamumba apo ndoteya ndione kuti panosvika varoyi here. Ndinotanga ndakupa mhiko woisa pamumba apo. Waisa pamhiko ipapo iye anongodarika pamumba ipapo achida kuti aite kuroya iwe kana kuti apinde mumba apo. Mangwana anofuma kuseni wakumuona ari panze akagara zvake. Ndinonyasa kuziva kuti muroyi uye vari pano. Wodaidzira vanhu kuti uyamuone vainhinge vari pano. Kana akabva kusendi mirisi kana akabva kupano kutaura ndabva kusendi mirisi panapa namhara panapa kuti ndaida kuenda kwakati anokutaura dzese zorunono rachipanga chida. Saka panogona kubatwa angase kutoya pamba pangu angachipfuwa haabatiwe aida kuti aroye iwe anobva adonha ipapo. Anobva adonha ipapo auya akanangana nemba iyo kuti ndolapinda imba iyi anobva angodonha pasi atadza mukova wacho wekupinda nayo. Ko pamwe tinonzwa vanhu vachanzi mwe munhu anonzwa pamusoro pemba pachifamba zvinhu sunotozwa kuti haasi makonzo. Kufamba kwemakonzo akasiyana. Unonzwa achiti chichi achifamba pamusoro pedenga rako wonyasa kuziva kuti makonzo. Ukatonzwa kupera achiita mujiji muroyi atogara pamusoro pemba ipapapo hautofungidzira kuti toda kumuka panapa tiende kwakati
ada kuroya iwewe haagare anzwike muchichi anotogara pasi mha opinda oita zvaanokwanisa wandomona agara pamusoro asi kupinda ipapa akutozorora kuenda kuti amirire mumwe kuti zvanoita wanogona kutozorora pamusoro pemba yako achimirira atomira mumwe zvepapa kuti apinde manje aona kuti pano pane manjanje panapa paitike akandofunga kupera kuti ndoda kukuroya akutodona pasi mikwezi dzinobva dzamutora iye manje pasi d mangwana munomona ari panze ipapo zvakare mhuri yezimbabwe tinowanzwa vanhu vachitaura kuti ndikangoisa mishonga yakadai so inondipandukira mangwana yozopedzisira ndakunzi ndini muroyi izvozvo mwanzwa ndizvo ndinotaura kuti kana imi muchisaka mushonga kuti ndinobata muroyi mushonga haupanduki munenge matotora imi muchiti ndotora chikwambo ndizvouya ichipanduka chikwambo chiye chinenge chiri pamumba mushonga haupanduki mushonga muti unongochererwa chete kana mazuva acho akwana 5 years kana waora enda kudzokera futi kana iriko nganga iyi wotora muisi inenge yaexpire yaora ndozvatogara chitaura kamhuri yezimbabwe kuti ruzhinji runoti mushonga wandakapiwa uri weraki wazopanduka isu tinokutaura ichokwadi vakawanda vanhu vari kuuya kudrumas media chitaura vedu ine ndoda kuromba ndoda sekuru vanorombesa zvazoshata mangwana munhu yanenge akutaura kuti aiwa ndakanga ndanzi ndeweraki kunyepa mushonga weraki ndeweraki wokuromba ndewekuromba munhu unenge watsvaga zvinhu zvako wega iyo phela indaba echaziswa ngukhulu ukuthi hayi phela yena emithini yakhe ayipha abantu kayisomithi elimazayo yani imithi yokuthi izokuvukela kusasa uyachasisa ukuthi laba abantu elibabona sebephenduka besithi hayi thina saphiwa umuthi singakwazi akula muntu ohambayo ayophiwa umuthi angawaziyo umuntu nxa efika uyabekwazi ukuthi ngizothatha umuthi omunje nxa kuyumuthi sibililwane ukuthi uza kuphendukela umuntu uyabekwazi ukuthi izinto nxa sezinzima umuntu kasokavuma iqiniso kodwa bayabekwazi ukuthi bona bahambe bayothatha kanjani yena uthi imithi yakhe hayi kayisomithi elimazayo kayisomithi ephendukayo njalo ngoba yena vele okwegazi even ukulimaza abantu ukubulala kayenzi kukhulu ndona kutaura nasokoka yatiri kuedza kutaura kuti vazhinji vanoti mushonga wazondipandukira ndakapiwa uri mushonga weraki mushonga wandakapiwa uri wezvakati asi zvazopanduka but vakawanda vari kufonera Drewmas media vachiti ini ndoda kuromba ko iwe utye here kuti mhuri inopera ko yangu iri kupedzwa wani zvichireva kuti vanhu vanotoenda kunoromba vanhu vanenge vakatozvipira vachiziva kuti zvinhu izvi zvandiri kuita izvi zvine ropa mukati wozonzwa zvashata wozotanga kuti ungori mushonga weraki inhema mushonga unenge wakautora uchiziva zvauri kuda kuita nawo hayi phela thina sivumelana lokhulu njalo ngoba abantu abaningi bayasibamba thina Drewmas media sifuna abantu abakupha umuthi wokuthi wenza imali ungasebenzanga sifuna imali fast so abantu bona yibo abantu abaphendukayo sebesithi ngathatha ngingazi sebeqaba manga kodwa iqiniso lihle akula muntu ohambayo engakwazi ukuthi uyabe siya ngaphi ukhulumile ukuthi yena ulomuthi ulakwanisa ukwenza ukuthi nxa wena ulabathakathi bakho ucabanga ukuthi kumbe kulabathakathi abantu abakuloyayo yakwanisa ukukuncedisa emzini wakho ukuthi umthakathi engavele efike efuna ukungena uyabanje umthole sevukile sesemzini uyakhuluma lapha vele khona lalokho akulandileyo konke kodwa imithi yakhe yasomithi yokuthi iyakuphendukela nonge ukuthi uzincedise kuphela kotine dambudziko rimwe zvakare ratanga taakusiya Sekuru rekuti muzvikoro umu vana vari kungodonha pasi asi vozopedzisira vaakutaura tatumwa nanhingi chiiko chinenge chichiitika naye Sekuru dambudziko iro munorigona kuripedza here dambudziko rinopedzewa here siri kudonha vana muchikoro vachiita sei vana echikoro ese anodonha vai ndototi ndovasakira mushonga ugezeswa vana vai musoro iwo ndiunotendera pfungwa totora mushonga wetovagadzirira vogeza achienda kuchikoro pota achigeza kwemazuva 3 zvatopera izvo achingoenda mazuva ese anongoenda zvoke zvatopera mupfungwa izvozvo ko anenge akukonzeresa kudonha ikoko anobatika here anobatika ipapo anobatika ndokuti anovagadzira ari kumba isati asimuka anobva agadzira mishonga dzake kugadzira kadza mwana waningi ndinhingi mwana waningi patinenge tamupuma nemushonga iyoyo iye akazodzokera kuti mwana wedu ati tiite izvozvi anodonha ndiyi munonzwa mainingi adonha toadzosera izvo pano zvinoitika pano
Muri yeZimbabwe ndofunga mafadzwa nechirongwa chatanga tinacho nhasi tiri kwaMurewa uko kwasekuru soko vataura zvinhu zvavanobatsira asi chinhu chavanyatsotaura chavaedza kutsanangurira vanhu inyaya yekubirwa vounguvati vanogona kubatsira vanhu vanenge vabirwa vanhu vembavha vanenge vabirwa nembavha asi zvanzi zvinhu zvichangobiwa paipai vanhu musabati wedha unogona kutora ivhu reipapo kana kusabata pacho pabiwa nekuti vanenge vachida kushanda nenzvimbo iyoyo kana kuti kushandisa ivhu reipapo sezvinongoitwa nemapurisa ndofunga munoziva kuti chinhu chikanzi chabiwa zvinhu zvavanotongoda kuti pasabatwe nekuti vanenge vachida kuzowana kutreka nemafingerprints ayo ndo the same way inoitwa nevanhu vanobata mbavha ndosaka muchizona dzimweni dzenguva vamwe vanhu vachiti havakwanise nekuti hanzi vanogona kuzokubatsira ivo wabata vakagadzira ipapo ivo ndio unogona kuzokuvadzwa vataura zvakawanda kuti kana vangave vembereko vari kunetsika nembereko vanobatsira ndofunga vakawanda mazvinzwira zvavanogona kubatsira saka imimi pamunenge makuda sekuru munongotibata isusu veDrewmas media tinokupai nhamba asi musakanganwe katinenge tichidawo mafuta ekufambisa kuti tiwanike tichangofamba munzvimbo dzakasiyana siyana tichikutsvagirai vamwe vanobatsira zvichienderana nematambudziko enyu. Muri yeZimbabwe nthemba uhlelo ade silalo namhlanje liluzwile ukhulukhulumile izinto eziningazincedisayo uqonqoselela phana ekuthini abantu abavetshontshelwe ngamasela uthi nxa utshontshelwe njenganamhlanje wohlukhuluma uzama ukumbamba kodwa lapho kutshontshe khona please lingabambi kumbe linganyatheli njengo even amapholisa lapho kutshontshe khona befuna ukubona ama-fingerprints ukuthi lapha yikho kubanjwe ngumuntu ukuthi athole ukubambisela labo same esintwini befuna phela ukusebenza lapho kubanjwe khona ukwenza ukuthi kube lula ukhulumile njalo siyawazi ukuthi sile ndaba ehluphayo kakhulu eyabesilisa besithi ezindlini akusamanga kuhle ngabasela mbili ezindlini uthi abona uyakwanisa ukubanceda wakhuluma njalo ukuthi izibeletho lemkhuhlane ethini uthi uyakwanisa ukuncedisa ukhulu uchasisile ukuthi yena umuntu osebenzayo kalasikhathi ukuthi kumbe November kusasetshenzwa kumbe June yena uthi uyasebenza ngazo zonke izikhathi uthi ngikala izinto eziningi njengamalembe esiwabonela abanye uthi yena isifo sakhe imithi uyayazi umuntu uyabufuna ukukulungisela uyakwazi ukukuncedisa njalo muri yeZimbabwe ndofunga sekuru vataura kuti ivo havasisvikiro havasinganga munhu anoziva tingati munhu ane chipo chaainacho chekuti iwe uchingosvika uchingopinda mumba mavo vanobva vatongoziva kuti aiwa munhu yatofambira zvakadai munotozosara motaura asi ivo vanenge vatoona zvavavinga asi senguva dzose don't forget to subscribe to Drewmas media taking you to another level. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.